icho Miss Red vaenda kunorepresenta Zimbabwe kuNetflix event pamwe chete Madam Boss neZuru Manheru vakanga vakachena vasikana. Imikani, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tichitarisa ma-outfit aya munongoonawo yaMiss Red. Aiwa, she ate guys, she ate and left no crumbs. Madam Boss tiri kuona neyavo yegreen iyo asi dumbu ranga rakasvinyangwa kani vakaita kusunga amenoka ndiwo makoseti acho, but unotoona kutoti hey, mama celebrity pane vamwe vari kungoti Giribeti, ye Zemo Glow, Feli Glow, Manakuza azodai, Chino chazodai, vamwe vana vachidaniwa kuma-events makuru akadai, so vachiintarakta nema-socialites makuru, vana Lasizwe vanga variko nevamwe vakadaro. Aiwa, mwana waRoyce wakamiririra nyika, mabhosi manyama. Do leave your comments on what you think kuti anga akapfeka dress raipisa raibvira moto ndeupi wacho.